I'm sorry. Yeah, Jim's going to be there. Kugara kwedu haadine bonde akandiudza kuti tsvaga mumwe mukadzi muroore kana uchida ndokubva ndamboverengera kusatsvaga mukadzi ndobva aenda kuna amwene vake bva navataura kuti amweni taurirai munhu atsvage mukadzi aroore ndobva ndatsvaga mukadzi bva ndaroora. Bonde hadinaro chimuudza kuti bonde haundide ndosaka chikonzero ndati handichakuda mudzi. Chikonzero chandiri kurambira mwoyo wangu bonde haudinaro haubvumi saka chikonzero chokuti ndinge ndinewe ndinorwadzikana ndichiona uchita mabasa ako uchidana nevamwe vanhu vari kunze kwandiri uchiramba saka zvinondiremera kuti zvatuita ndezvipi handizoziva kuti ndezvipi zvatiriita ndinotyowo kufa. Muudze futi kana uchida nezvangu ndipe bonde rangu. Iwewe kana uchida nezvangu ndipe bonde rangu zvakakodzera siyana nokuti iwewe kana tiri pamba haunzwe zvandiri kutaurira inini unonzwa zvakutaurwa nemanext door unondirondera nevamwe varume vekunext door inini baba wacho ndiripo. Mama nkanimenei Ishe taura baba vari kundinyepera bonde ndinovapa zvakakwana izvozvi kana mukatotarisa vana vangu twakadai ndabereka navo vana 5 baba vaenda kubasa muna Juni gore rapera ndo pavakatanga kundiudza kuti inini ndakafambisana nekudhiraivha ndikavabvunza kuti baba matanga kudhiraivha nhasi here pamuri kuti mimi mafambisana hamuna kutanga kudhiraivha nhasi makadhiraivha kuwange muchidhiraivha 24 hours asi izvi handina kuzviona saka ipapo ndo patakatanga kunetsana ini handina kuziva kuti baba vakanga vava neumwe mukadzi wakanga vakugara naye vakazosvika pakundiudza kuti iwewe vana avawinawo avo havasi vangu ndinoda kuenda kuma-DNA test kuti ndizive ndigutsikane kuti vana ndevangu iwewe futi handina kukonza kuti uye pano wakauya wega kubva kugokwe. Alright. Chimuudza kuti baba ndiri ready pakukupa ibonde. Baba ndiri ready pakukupa ibonde. Uzotanga nhasi ready wacho pesa pa ndine umbo. Munyarara iko. Nyaya mambo nemunhu wake nevanhu vavo. Ndine umbo hwekuti kazhinji kacho paanenge achihamba bonde anenge ari nechirwere ne-STI. Uenda kuchipatara wenzi uya nemurume wobva aramba. Ndikatozosvika pakushedzwa nemanesi kuchipatara kuti kwewo mukadzi wako ari kuti uya kuno ukurambirei ndikataiwa ndisikuramba ndikaenda tikanorapwa tese uye akaudzwa ndakabvunza manesi tikabvunza sisita ncheji wacho kuti sisita muteni ndikati ndikumbira kubvunza chirwere chamutira muchirwere rudzii zvikanzi inonzi STI ndikabva ndabvunza chinonzi STI chii ndibva nditsanangura chirwere chovarume nevakadzi ava vachibva vapikisa ndibva vati chirwere chandikurwara naSTI chirwere chichibereko nesi vakabva vabvunza kuti zvava kuti iwo chirwere chichibereko saka pava kuti wava kuziva kudarika isisu here. Alright, ndikunzwa. Mama, wainzwa zvokutaura? Ndiri kuzvinzwa. Unoti kudii nazvo? Baba vari kundinyepera nguva yese vairegere kuzvitaura. Inini ndandine problem zveshuwa kubva pandakavhariswa banga ndo pakatanga dambudziko rangu iroro. Nyaya iyi ikabuda pachita chevanhu pachechi vakaudzwa baba kuti baba tikumbira kuti mimi mubvise zvamakaita kuna amai nekuda kwokuti ndo zvakonzeresa kuti amai ava varware. Akakubvarisa ayo banga asati apinda zvedu tichapindako. Muno vana vangani mese? Ndine vana 5. Vari kupi? Varipo panzako 1 akashaya. Vana vari panzako? Shedzai vana vawe. Handisi kuziva kwavari kunoti taonga ngaawongwe avoid nashwini. Taonga matibhiri. Ndofunga ameno kuti kuvari kuside kupi. Ndangwasiya panze baba. Alright, timboenda iyo banga. Wati banga akakuita sei munhu waMwari? Baba vakauya nebanga ravo okapi. Neorange ravo. Vakati madzimai orange iri. Chekai nepakati. Ranga rakaita round so. Vakati richekei rakadai o. Baba vati iwo idya hafu. Ini ndidya hafu. Ndokubva ndateedzera. Ndakati rudo. Semunhu unoda rudo rwako. Saka ndobva vazodzoka futi neapple. Vakaita zvimwe chete. Ndobva vati idya. Ini ndobva ndadya. Vana. Vari vega. Vanogara pano. Sevana vadi vangu nangu vachitamba enda musoro. Vara usati matoilets. Matoilets.
ndokubva ndadya. Vadaro vakabva vati ndiri kumbira kuti munivharire banga ravo. Ndobva ndavhara. Vakati zvandaichida zvaita madzimai. Inini ndapedza nemi. Ndikati mapedza neni kudii zvikanzi ndaona kuti inini kuti ndigutsikane kuti iwewe hauna zvaunozosara uchiita kana kukonzwa kana kuita sei ndikuvharise banga. Ndikati aiwa imimi dai vamuchida izvozvo mungadai makadeedza mumwe munhu hama yangu kuti tiite izvi varipo. Alright. Iyo munhu waMwari hanzi ukanivharisa banga ukaniparukawo. Amai vanonyepa. Dai panga kuri kuti amai ava ndakavavharisa banga. Nhasi ndingadai singatozvi kurwara maSTI. Kana ndakavharisa banga vanhu avo vari kusanganawo tichirwara maSTI achinokuwa kuchipatara ari kubvepiko. Imwe yati kudiwe hanzi ndibhadhara wakandirova. Ini pacha zvangu inini handina kana musi wandakamurova. Dai kwanga kuri kunzi pano vakanga varipo zvino very unfortunate ndakuya nehwani vakanga varipo vaiseru hatina kurovana hapana kubvira parove aparovanwa. ngavaende kusiyana kuti ngavaende uko ngavamire kumasabhuku ngavamire kumasabhuku kanogara pasi ngavagare pasi vagare pasi hapana kubvira pamborovanwa iye nemi. Nyaya yakanisa ndeyefodya chiro takarima vana ava ndevana ndevedu. Right, ngavachibuda panze ndavawo. Endai panze vana mutamba vana. Endai panze. Mumwe mukuru wacho aripo. Uya budawo ndachikumbira kuti ishe mubvunze ivava vana pavari kuramba kuti havana kundirova. Vabvunzei kuti amai venyu vakaitwa sei, vana mukaita sei, ivava vabvunzei. Chedza mukuru wayo. Ndoda kubvunza iwe wakapedza rini kusvika pamba? Inini ndakapedza kusvika nezuro. Nyaya yakaita ndoti ndinoenda kubasa nezuro ndakatosvika pamba. Amai vakamborowa here? Nani? Vakadzipo vakaitwa sei? Vangu vakapfeka? Alright, enda kupanza. Wakapedzera kuenda kuMbarire? Ndakapedzera kuenda kuMbarire. Unogara kupi? Apa ndaenda kwaHarare kunotsvaga basa. Ndatapa unogara kupi? Ndogara kuMbewu. Papi pamba pako? KuNyamaruru. Paruvhudzi uko. Right? Ndoko munogara mese, munomisha makavaka mese? Takavaka tese ishe. Asi vanongouya vomisa mudhudhudhu wavavo vobva vadzokera. Ndati makavaka mese here? Uri kugara ipi nevana? Tiri kugara pamba. Akarohwa ukapfeka nhurwa? Amen. Wakapfeka nhurwa sei? Sketi yange yakasvitswawo hembe yakakumura. Ko pendi wangoona? Pendi zvese zvakadzika. Ukwese kwa usina chinhu? Pazva zvakatodzika. Vanga vambori adzimai vavo vakatoti naimi ko madarirei kuti vana vaone izvi. Ko iyo mari yacho yamuri kuryira mugoni here kuti mungoita sekuti imari yabiwa. Wewe una makore mangani? 56. Kwa hiyo 38. Ina asidoda kutonga. Asidoda kutaura ndichiti. Iwewe wa munhu mukuru. Unofana kumachua. Kumba kwenyu nekumba kwenyu kuno profit ndokwani. Ndikubvunza iwe kuti kumba kwenyu nekumba kwake kuno profit ndokwani. Kumba kwao ndo kune profit. Right, iri papi profit? Profit iri pakuti ufumi hwangu hwese hwandinosenza handina chandinotambira chandobatawo inini. Zvese kana mari nosvika njumba. Izvo zvizi takarema fodya ndiro akatengesa. Mari yacho handina kambobvira ndaiona. Alright, ndoda kuti ndiendere mberi. Une 56 yomakore asina basa epanyika. Ndoti pa 56 auinayo utange kuti 57 urongeke. Tera unge zvada kutaura. Ano profit ndiwe. Bosi uya atopera.
ukatarisa iwe unovana vazvara ava you've done it for very big profit. Zita rakudzwa nderani? Pimburai. Mira ndikubvunza zita rakudzwa nderani? Kana vari vana vangu vese. Ndati rega ndikutaurire hama yangu. Vakadzi 50 havarambidzwe kuroora. Haurambidzwe. Asi usashungurudze. Iwe pamba pako wako zvakadi? Pamba pane 3 rooms. Ne kitchen, the toilet. Mumkazi wacho ari kupi? Rugara kwa mai ari. Ari kupi? Uya mumwe mukadzi. You have a seat. Mvura ikanaya. Mutunhu wadarika nayo inenge yatonaya. Uzvinzwa? Ndiani wako? Upi? Ari pakati. Ndimai guru. Ko upi? Murume wangu. Zvinonakidza here kuona zvikiitika? Inini kuona zvikiitika pavanhu vagara vachinetsana. Ndakatobotanga ndichitombosapota mai guru mukutaura ndichitsiurana murume wangu nokuti ini handina kuya kuzogara ndigombochengeta vana vamai guru. Saka ndikati mukadzi kana waroora toda tigarisana. Kundizana kwavo kumwe inini ndatozonoita una. Right. Ndoda kungotaura ndichiti ndini ndikutaura kwete mumwe. Iwe ndo unogara pamba paurugara. Pasati pano divorce. Kana uyo asingagutsikane nevana varipo pamba, wazvinzwa? Anouya futi kuno kudare kuno kutenda kumabhadhara mari moenda kuma DNA test. Pano chimwe chinhu chokuti ukatadza kuziva zvipo tinopiwa zvakasiyana siyana naMwari. Vana chipo chinopiwa naMwari. Munogona kurarama pamuri mesa mwana kutomushaya. Kuno vakawanda vakafa vakashaya vana. Kuno vakawanda vari kutadza kuinjwa nokuti havana mhuri. But imi muri kuinjwa because vana munavo. Ende kana uchita chimwe chinhu usagadzire dambudziko pakurarama. Ukaona vana vadiki but mubrain vano zvavari kurangarira. Mubrain vano zvavari kurangarira. Kuenda kumaprofita, kuenda kun'anga, kana kuenda kugadzira mupfuri wopamusha kuti rudo rufambe harufambe. Munhu anofanira kuva munhu ari pasi petsoka dzemurume. Munhu anofanira kuziva kuti mukadzi wandakaroora naye wandaberekera naye. Zvimwe zvinhu zvaunotaura kuti vana vakadai so zvinosuvisa. Asi changamire pamusoro ndokuverwa. Apa amai ava zvavari kutaura kuti ndakavarova ndakavapfenda. Chokwadi kudai. Vari kundinyepera. Stay around. All right. Toda kutaura zvakati. Rega ndikutaurire. Unoita majuti mangani kumba kwako? Ndati unoita majuti mangani? Unoita mazuva mangani kumazuva mangani? Ndaita kuwandi. Right. Apa wakapedzera kuita bonde kupi? Ndikapedzera kuita bonde uko. So mari mwezi ukaita kupi? Ndakanga ndisipo ndaenda kubasa. Pawakasvikira kupi? Ndakasvikira kuchuveshe kwa mai vangu. Aiwa ndati wakasvikira kupi kubonde first? Ndina kwa ndakasvikira ichitowa kubonde izvozvo. Aiwa wakasvikira uzvosvika kurara ndokupi? Kuva. Uko unoenda rini? Uko ndanga ndaziva nokuti newe wachiramba bonde racho. Ndikutanga kuzvinzwa kuti akauri ndeko kuti vari kuda. All right. Toda kuti panguva nhasi hatina judgment. Wazvinzwa? Uri kusenza kupi? Ndichiri kutsvaga basa ndiri kuHarare. Kutsvaga basa ri? Ndodrive matipa. Matipa. Sauda kudrive tipa. Ndizvo zvauri kuda chete. Mwari ukamuitira zvakanaka anoita zvakanaka. Tikateura unewo zvakanaka tikakutonga zvakanaka kana mangwana basa unorwara ukachengeta mhuri. Asi ukataura if you are reading this book mukati ndo makanyorwa ndo matinoverenga tiverenge kuhardcover. Usativerengese kuhardcover kusina chiri. Dzoka pamurayiro kuchengeta mhuri yako. Ndagara ndichitocheka. Ndo zvanoda kuti uite. Iwe mukadzi ukienda kugara pamba forever. But for the meantime asati akukutonga handina judgment nhasi. Endai nemusi wa1 ndo pandichakupai judgment yekuda kuona kuti mugere sei. Ndoda kutaura ndichiti zvauri kuita izvozvo. Vana vandaona vakagara pamapfudzana. Hatina vana vakadaro. Vamwe vakagara pesa pa vatorina vana vapi? Baba.
wanzana panda kunoti amufunge pandabvunza kuti ane profit ndiani imi mukati isusu ane profit ndounongoonesa pfuma yese zvino profit iye zvokudyiwa zvisina basa asi iwe ndione vana aguta ndiani asaka apera ndouyu uye apera ero uye apera nokuzvara kauti but hana chawana zvamuri kuita zvakomana musapote muchinyangadza vamwe vanhu musasafisa pano umwe vanhu kuti vakatarisira musho vanhu vakaona vakasarira vanoda kuvadzvinyirira handina favor inishamwari kana ndikanobva panato panzapa ndikabuda kana ukasaudi mhorisa hazvina kana basa nini panongopedza panapa gaimbonyara panongopedza panapa iwo vakuva uri kuona varuna ndati kubva pano uyo ariko kutanga uyo ariko kusvika pano uyo ariko havana kungoti pachigaro ichete vanotozvizi nezvikonzero ende pandobva vana panditombotaura vanotozviza kuti handinotaura pamotikari kana ndaya kubasa ndatoya basa ndotongopedza basa iri nyika ndobva ndangoita ndopedza ndakutera ende ndisina pokuti wasangana neni parodhi regai ndizotengera mambo koko kuti pamwe wazoita favor panyangu handina izvo zvenyu rongeka endaudzidzise uyo ari romo wanzwa ndoda kutaurira mira mbomira iwe mira usamhanye usati kana uchiya kudare kana uyo achikubikira zvakanakisa uyo achikubikira zviromo gamuchira zvakada ndozvaunoda zvinopfira tsitsi uona vanapa vari kuita unge fanaka vari kusiri kuzora kana mafuta vanapa pavapinda unoona kana vanotanga musaiti kuti mufunge mani vana pavapinda vachigara paso zvavakapfeka so kana zvavari kuzora zvoedza kuti vana vacho havana munhu baba ari kudhiraivha tipa anonguva aisenza ano 56 years dzisina basa vana vari muri kushungurudza vana ukaona uri usakomende gandikutaurire zvauchaita ukazokomenda vana vakatadza kuzogara zvakanaka kana zvanetsa unoenda kukotiwe asi handisi kutoenda kukoti uri papasi petsoka dzomurume handina favor ini ndiri kuti panguva ino handisi kutonga handisi kupa judgment uri kuona uyu mukadzi wechituyu mvura yakanaya uyu nezuro ichasvika wanzwa unoziva zvinoita kana pavarapa ukuona uyu kava handizoti ano mwana yakakuti hana mwana kana asina mwana bonde rinenge richifaya bozi kana ukada masikati kana ukada nguvai bozi anovana anotsvina anenge anotsvina kumusana wanzwaka saka time iyoyo haiite zvakanaka nguva zhinji rinobonde rinowandira kupi kunorina bonde zvarinongoda iwe ndoda kutaura ne uri pakati iwe uri pakati kutaura azvidzwa zvandoda kutaura ndini kutokuudza bozi hakuna achakuudza zvandikutaura bozi vanhu vada kuti upinde muchoto usataure ukati pazvinenge inyara ita quiet kana unge uchitaura usaite se usataure kana unge uchinzi unoenda mushamwari usaite mushamwari gara pamba vakuru vanoti gonzo mini gara mumango chomudzimu chikuwanire mupi pazvinzwa asi ndoda kutaura asi ndoda kuti mindipindure ndati ndogara pamba ukaita se ukanyarara tosangana musi wa1 chete vana vako ivo vapo ndo vana baba vako ndo vachava noupenyu hwako zodzo inobva kuna mwari ndapedza tosangana musi wa1 moya tione kumugara sei